Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu emuzuva ranhasi. Hanzi, hello mukomanashi, please hide my identity. Inini nyaya yangu yakati rebei, asi ndichanyora nyaya yangu muchidimbu. Inini ndiri mudzimai ane makore 29 uye ndine vana vangu vaviri. Saka mumusha umu mandakaroorwa ndainge ndichigara navamwene vangu navatezvara nevazukurusikana vatatu nemuzukuru komana umwe chete. Vana ava vainge vari vana tete. So nyaya yakazoitika ndiye kudai. Pane umwe mwana wavatete uyo ainge ari grade 5 akabva atora socks remwana uyo ainge aine 1 year akabva apfeka. Pandakazviona ndakabva ndamubvunza kuti koseiko watora socks remwana ukabva waripfeka. Iye akabva ati handina kana kumbogara ndatora socks iroro. Saka inini ndakabva ndatora socks riya ndikabva ndaenda nesocks riya ndikabva ndanorirakidza vamwene vangu, sezvo vamwene vangu naivowo vainge vakamboshayawo masocks avo, asi vakange vachipuma umwe mwana asiri uyo wandainge ndazowanikidza akabata socks remwana. Ndakati ndavarakidza vakabva vati pamwe mwana uyu apfeka hake socks iroro nemistake. Ini ndikati zvingaita here kuti mwana ange achipfeka kasocks kakadai kadiki ikakaka. Muzukuru uya akabva atanga kupopota achiita kunditukirira kuti munondinyepera plus futi munogara muchingondishungurudza pano. Ndikabva ndati kuna vamwene vangu, zvizhinji zvinoitwa nemuzukuru wenyu uyu, but ndinenge ndichingonyarara hangu. Anoba chero ukanzi watengera mwana mazepi, kunyangwe iye ukamupa mazepi ake anongotora kunyangwe mari chaiyo anokwanisa kutoba chero $5 ende anondituka ndichinyarara. Nhasi ava kuti ndinomushungurudza, asi muzukuru uyu akaramba achingopopota zvinova zvakazosvika pakundibata. Iniwo ndikabva ndatora mugoti ndikabva ndatanga kumurova mwana uyu, asi amwene vakabva vati kwandiri, iwewe wava kutoda kutotipondera mwana wemukuwasha pano. Ndakabva ndasiya mugoti uya pasi ndikabva ndati kuna vamwene vangu, chisarai henyu nemwana wemukuwasha wenyu, inini ndava kuda kubuda. Ende pandaida kubuda kwacho wainge huri usiku. Ndakabuda ndikabva ndaenda kumba kwasisi vangu nekuti kwaiva kuri pedyo. Izvi ndakazviitira kuti semunhu ainge atsamwa ndaikwanisa kuzogona kuchinjana mashoko akashata navamwene, uye tainge tiri vanhu vekuti tairara murumu imwe chete. Dai ndaiva nerumu yangu ndaingoenda ndobva ndanopinda ndobva ndanorara hangu. Saka ndakaenda kwasisi vangu ndikabva ndarara ikoko. Makuseni sisi vakabva vati ndinodzokera newe. Pandakazobatidza foni makuseni ndakabva ndaona kuti mainge muine mameseji ainge atumirwa nanatete. Vainge vachitotaura zvavanoda. Vainge vachiti munhu shuwa angaendere kumba kwavo mazepi here. Mumwe ainge achitoti vari kufurirwa manje vachaona kuti makandiwa hasi Mwari. Mumwe ndiye ainge achitiwo mai guru ndaitovaonawo semunhu kwaye, but now ndava kutoona kuti amai guru hapana kana zviripo. Sisi pavakaona mamessages awa vakabva vati izvi handichazvigona. Kana zvikanzi ndaenda newe tinokwanisa kuzotonzi takavagara dare. Iwewe chienda kunana baba. Takabva taenda kwabamunini tikabva tanovataurira. Ivo vakabva vati zvino manga marongei varoora. Ndikabva ndati inini ndanga ndafunga kumbonogara kumba kwedu hangu kusvikira mari yekuenda kune murume yakwana, cause kuti ndirambe ndiripo mwana akawana chaanowana zvinokwanisa kuzonzi ndini. Ana baba vakabva varamba kuti ndiende kumba. Vakabva vati nyaya iyi kana ikazosvika kumba kwenyu tinokwanisa kunze ripai. Saka isusu semhuri tichange tichikuyananisai naamai. Nyaya iyi yobva yangopera. Inini handina kuramba. Takabva taenda. Ana baba vakabva vataura nyaya yacho naamai. Ndikabva ndasara. Murume akabva afonawo achindituka kuti ko iwewe wava kutoda kutondiparadzanisa nevabereki vangu. Unogadza amai vangu dare nababa vangu dare chirudzii. Ndikauya ikoko ndinosvika ndikakutemai nedemo. Ukuwo anatete vainge vachitopopotawo nekusaidhi. Ndikabva ndavati, anatete, nhasi ndimi mava kundidai. Makasiya vana venyu kuno ende ndini ndinovatsvakira sipo yekuwacha chikafu chekuti vange vachidya. Fungai kuti nemanetsero anoita muriwo kumusha, ende vana ava havana kana musi 1 zvavo wavakamborara vasina kudya kana chikafu kana kuenda kuchikoro vasina mbuva yavanenge vakatakura. Kana riri basa chairo ndini ndinotovaitira.
ende ndakabva ndati kuna vatete, shuwa nezvese izvi zvandinokuitirai ndimi here mungandidaro? Ndakabva ndangonyarara hangu. Saka kubvawo ipapo handiwanzokufarira kutaura nehama dzemurume. Manje iye ari kupopota nawo ari kuti sei usingatauri nehama dzangu? Hama dzangu ndibatsireiwo, ndinganzi ndakatadza here ipapo? Vedare, iyo ndo meseji yandakatumirwa navahanzvadzi vedu. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, please post for me Said in identity. Nyaya yangu yakamira yakadai. I am 27 and I am married with one kid. Mwana wangu uyu ane gore, so murume wangu anoitawo zvekuvaka, so sometimes anomboshandirawo kure nekumba. So there was this other time paakaenda for 3 months mukomanashi achingoti I am busy kubasa, until friend yake yazoedza kutaura naye kuti kosei ari kushaya kuti even one day rekuti ange achiuya kumba. Iye akabva amupindura achiti mukadzi uyu pandakamuroora she was not ready for marriage. Akangoroorwawo nekuda kwemakore ake ainge afamba. Apa murume wangu ainge achirevera inini. Inga wani ana baba vedu vaienda vachinoshandira kure wani. Mukomanashi, pandakanzwa mashoko iwawo zvinhu izvozvo zvakabva zvandirwadza, asi ndakangonyarara hangu. Now the problem is that kubvawo ipapo I am no longer free kwaari. Chese chandinoita ndinenge ndichitotya kuti maybe murume wangu uyu kana ndikanyanya kumupa pressure, even kungomutaudza kuti I miss you, ndinenge ndichitotya. Handichatombogoni kana kuti I miss you. Chero nekumusuwa kwacho handichatombomusuwi zvachose. Kana akaenda kubasa ndinongosara inini nemwana wangu, ende handitombofungi nezvake zvachose. Ndinozotovhunduka afona kana kuzondisirawo message paWhatsApp. It's like ndava kutomuona semurumewo zvake anongozvifambirawo, ende murume wacho asitombori wangu. Even my feelings chaiwo naye handisisina. I just pretend so that he won't notice. But mazuva ano ava kuda kuita sekunge ari nani. Anouya kumba, we do communicate zvakanaka, but kwandiri zvakatoramba. Mubvunzo wangu mukomanashi ndewekuti ndomuudza here, because I am tired of pretending. Handina kumuvenga, but rudo chairwo handisisina naye zvachose. Notify me when you have posted. Vedare, iyo ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu, but the tricky part ndeyekuti ko uyo shamwari yemurume waHaiti tsitsi dzake ndedzei dzekuda kuzviita postboy, wekuti anomhanya achienda kumurume waHaiti omuudza kuti ko why usiri kudzokera kumba uchinoona mudzimai wako, at the same time obva adzoka akabata mamessages achirakidza Haiti kuti murume wako iye ari kuti iwewe wakapinda mumarriage out of desperation. Ngatitaurei about this issue mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, please post for me as Haiti. Inini ndiri mudzimai ane makore 32 ekuberekwa. Dambudziko rangu rakamira rakadai. Gore rapera ndakatsvakawo mari gore rose ndichisungirira, ndikabva ndabhadharawo stand mutown umu itown center yekumusha kwandinobva inini. Saka zvadaro ndakazotiwo regai ndisiye ndaisawo something, sezvo ndainge ndatengawo kumunhu. Saka pane umwe munhu ainge ari panext akabva ati kwandiri zvinhu izvi, akandiudza nezuro. Akabva ati pano pakatobva vamwe futi, munotogona matova wechi4 kutengeserwa stand iyi. Pandakazoenda kukanso zveshuwa ndakabva ndatoona kuti painge pasitomborina zita rangu zvachose, painge patori nezita reumwe munhu. Kuda kufona munhu uya akabva andibloka. Apa mari yose yakatodyiwa, ndainge ndatobhadhara zvekutotamburira chaiko. Ndoitawo sei ndiri kutsvakawo anokwanisa kundibatsirawo kuti ndidzorerwewo mari yangu iyi. Anodawo hake kuzobhadharwa, but mari yangu yazodzoka. Pari zvino handina kana sent, nekuti mari yandainge ndakabhadhara pastand iyi $2,000. Please ndibatsireiwo hama dzangu. Kana zvikanzi mari iyi inenge yadzoswa, ndipo pandinokwanisa kuzokubhadharaiwo. Ndiri kurwadziwa nekutsotsewa kwandakaitwa mari yangu. Vedare, zvakangoma hazvo vedu kune avo vanokwanisa kubatsira vahanzvadzi vedu ava. Please uyaiwo kuinbox kwangu ndobva ndakusanganidzai navo. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Mukomanashi makadini, ndinokumhoresai mese muri pano pachirongwa.
ndichikumbira mukomanashi mundipostirewo kana maposta mochinja voice rangu muzondizivisawo ndokumbirisisawo ndichikumbirawo maadvice kubva kune wese wakateerera chino chirongwa panyaya yangu yandichataurawo nezvayo ndokumbira mundibatsirewo. Nyaya yangu yakamira so, ini ndiri mukadzi ane makore 31 and ndine mwana wangu mumwe chete nababa vemwana wangu takaparadzana zvedu some years ago. So nekufamba kwenguva last year ndakasanganawo nemumwe murume wandofambidzana naye. Tafambidzana daro ndofunga tane gore tiri pamwe chete. Saka nababa wahombe kwandiri ne8 years kana ndisingaiti mistake 8 years. So tafambidzana kudaro tikafambidzana then takazosvika panguva yekuti tisangane pabonde, but ndakamukumbira kuti sezvo usingazivi status yangu andizivi yako ngatidini ngatitange tadzivirira tozoenda kuchipatara pamwe chete tonoudzwa kuti takamira sei totangira ipapo. Akanditi aiwa iye ari right. Ndikati hapana munhu akambobuda pachena kuti status yake inenge yakamira sei, saka ngatingomirire tiende. Okay, so takapusha chidzivirira ini ndakaenda because ini ndagara ndichingoenda ndiri munhu yekungofarira kutesta even ndiri 1 kana kuenda kukliniki ndongotestwa ndiri kumba ndongotesta futi ndiri 1. So ndaigara ndichingozvitesta chizwa kuti kusite kwangu kuri right, but mumwe wangu ndandisingamuzivi kuti zvakamira sei. Saka pakazosvika rimwe day pakanditi aenda kwadoctor, maresults akari right. Alright, ari right tione. Hana kuda kundiratidza akati hazvibvumidzwe kushuta and hazvibvumidzwe kuti ndiende nakumba. Ndikati alright, hapana chakaipa, but ini ndichamirira kuti tiende tese tonoita pamwe chete toona pamwe chete, kwete zvekuenda munhu oenda ega. Ini ndinoita angu kumba, but ndinokuratidza kuti ona zvandaita kwabuda so, but iwe ako unoita uchiwanza. Why? Akati hazvibvumirwe kukliniki kuti tiwe nazvo. Ndikati okay, ngatirambe chingodzira. Zvikataona time yekuti tizviite, tikapusha tichidanana kudaro. Then pakaita rimwe day handizoti chii chakaitika, protection yakatsemuka, but ndakatozozviona atopedza kuti ndozvaitika. Then zvadaro handakangozviignora bva ndangosiyana nazvo, but handina kustopa kuprotecta. Takaramba tichingodzivirira, tadzivirira, tikapusha. Then this year ndopandakazoti rega munhu wangu haasi kuona time yekuenda kumatest, saka rega nditenge tiende kumba kwake tinozviita. Ndakatotenga ndikaenda nato kumba. Ndasvika kumba kuya ndikamuti ngatizviite tiri 2 cause iwewo haukwanisi kuenda kukliniki. Akati iye aiwa izvi ndezvenhema izvi hazvishandi, zvichienda kwadoctor. Ndikati okay, hazvishandi, but ngatingozviite tega timboona kuti zvakamira sei. Tazviita kudaro. Ndakamutesta, ndikatesta neni zvikabuda zvichiti positive. Zvabuda zvichiti positive ndakarwadziwa, ndakashamisika kuti how, but iye kusaiti kwake anga akatochila zvake. Kana aitoona TV, kana kumboita kurwadziwa, kana kumbovhunduka, even kunyepedzera zvake kuvhunduka, kuti ari kunyepedzera kuvhunduka, hapana zvaakamboita. Akatoendera mberi achiona TV yake, ndiri kubhizi kuchema kupopota kudini, but iye kana akati uri kucheme zvinhu zvenhema izvi hazvizi zvechokwadi, wandigira tumafeki chichi. Akatanga kunipopotera, akapopota. Unozoti unosvika pakuchema ozvinyaradza wega, ozvipa counseling wega. Vandanyarara ndakazomubvunza kuti alright, saka iwe wakachipiwa nani? Zvikanzi ini ndakazotesta kubva rini, ini handirwari, rundoona ndakasimba kudai handirwari, ndakazotesta makore akawanda but long time ago, but nanhasi ndikurarama neisingandiurai edzi yacho, neisingabudi mandiri, cause handina kana chiri kundinetsa kana chiri kundirwadza, handina. Ndane makore akawanda ndatesta positive but handisi kurwara, saka mapirisi acho ndomanwirei. Ndikati saka waitozviziva kuti ndozvauri, saka wakandiitira utsinya. That's why wairamba uchidini kuenda kunotesta neni, ndozvauri. Akati azviziva but
asi azvibhilivhi kusvikana nhasi hapana zvaanobhilivha, zvese izvi zvinhu zvenhema. Ndakarwadziwa ndikati pamwe achandipawo counseling yekuti aiwa mumwe wangu sezvo zvadai newe ndindakupa chirwere, tichamuvha in tese, toplana future tese, tonyaradzana pamwe chete, but haana kumbobvira azviita, haana kana. Akatotanga kundipopotera, akanditsamwira, akadini. Ndakarwadziwa, mwoyo wangu unorwadza nanhasi, ndinogara ndichingorwadziwa, ndinogara ndichingochema kuti alright, munhu uyu akabva andibloka. Bcause pandakabva umba kwake ndakaenda kuclinic, ndikaenda kwadoctor ndichida kunomeka sure kuti ndizvo here chaizvo chaizvo, zvikangobuda zviri zvimwe chete. Kuclinic ndikaenda ukabva watondisa pamedication yangu, but iye akarambisisa. Saka ndabva umba kwake, ndichingobva umba kwake ndakabva ndablokwa kwese, macalls, WhatsApp, zvese, kufacebook, bva andibloka. Ndakazvibvunza mwoyo mangu kuti munhu uyu ndiye andipinza pasituation yakadai, but haana kana care neni, haana kana sori zvake kuti sori ndo zvaitika, kana kuratidza usori hwake anombobvira zviratidza. Ndidi kunyepera hama dzangu. Saka nanhasi zvinongondirwadza kuti ndakamutadzirei, ndakatadzei kusvika andiite zvaandiita. Ndichadiwa nani nezvandiri, ende zvinhu zvacho zvakandomera. Handidi kunyeperai, even ndikafunga kumufonera mwoyo wangu unongorwadza kuti ndiye ari wrong, but inini futi ndofanira ndomufonera ndichiti kudini, handizivi. Iye ndiye anofanira kunditsvaga, but haasi kumbonditsvaga, akabva andibloka. Sometimes pfungwa dzangu dzinoti ndimusiya akadaro, ndinochema siku nesikati, ndinochema, ndinorwadziwa, but wekudza hapana. Handina kana mai, handina kana baba, handina kana wandingakwanise kuti ndiudze munhu kuti ndo zvandiri kusangana nazvo. Besides kuclinic ndokwandakapiwa counseling, but kuwanhu hapana kana ndinokwanisa kutsanangurira. Saka mwoyo wangu unondirwadza kuti why mukomana uyu asvika pakundirwadzisa kudai. Ndotangira papi noupenyu hwangu? Of course ndiri munhu anokwanisa kuzvishandira, ndikuzvishandira, ndiri right, handichoratidzi kuti ndinorwara, but zvinongorwadza kuti nezvaandiisa handichamuwana kupi murume achandiroora. Ndinombosvikirwa nepfungwa yekuti pamwe ndikwanise kuenda kumaprofita, ndingomite something chekuti afile upeni yandiri kufila nguva dzese. Pese pandinoona mapiritsi mwoyo wangu unorwadza, ndinochema, but handina wekuchemera, handina anondinyaradza, handina wekutaura naye nekuti akandibloka. Kumba kwake ndinotya even kuenda. So imwe pfungwa yangu inozvidza kuti pamwe anoziva kuti ndo zvandiri, arikuda kuti ndimunyengerere ndiende ikoko. Ndiri kutadza kana kumunyengerera, kana kufonera, ndomufonera ndichiti kudini, ndichiti sorry, ndamutadzira papi. Saka ndiri kukumbira advice kubva kwamuri wateereri namukomana Ashi kuti kana zvadai so ndozviita sei? Ndomutsvaga here? Ndoenda mumba kwake here? Ndosiyana naye here? Ndomugadzira here? Kana kuti ndongoramba ngo ndakanyara? Ndikuzama kuva strong, but dzimwe nguva zvinondiremera. Ekumbira mundibatsira hama dzangu nemaadvice aminawo. Maita basa mukomana Ashi, ndokumbira mundipostirewo. Sori nekuzorebesa nyaya yangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Please ngatipindewo mucomment section tinge tichivapawo mazano. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.